Moroi Makadi Salimonani. Good evening, good afternoon, depending on what time location ya uri. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Kana uchango tanga kuti bata panapa chanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Right, regandi zadzikise ndakataura kuti wiki rino iri I'm giving back to my community, Point 5 Creative Studios community vanotisupportawo panapa inini onda kusupport yo ma business chi enyu anditika nema events enyu amuri kuita. So ndisandapinda munyaya yedu ya manje mukomana Ray Vines avhura hombe pakashata ma one rega ndimbokupai 1 or 2 3 ma businesses andinawo panapa. Kune vanoda kutyaira, vanoda kudzidzira kudrive, Blue Star Driving School ine new year promotion ma one. Aiwa ndozvinhu zvacho chaizvo manje usapedza gore usinawo license kana Blue Star iripo anditika. Vari located muHarare kona mbuyani handa na Jason Moyo. Bata number dziri pa screen idzi woti mukoma evidence Mr Evidence hanzi na DJ Ole gore ngarisapera ndisina driver's license mukoma wangu. Ndo zvandinazvo apa zvamanje vanokuitira mutactic wacho anditika. Then Owen Constructions, Owen Construction Big 4, vakomana vari kuvaka, vakomana vari kurova bricklaying pa South Africa apa. So zviri kuitika manje nevakomana ndekuti iwewo kana uri muzimba wavatsvagira basa kuti vavakire umwe munhu graft, vanokupawo mari yedrink, vanokupawo something. Saka mazimba shoko ngarifambe kuti Owen Construction ndo mapictures avo vakomana vari kuvaka zvidhina ndizvo zvayo vakuwaridza, vanowaridza zvidhina nditika ndo vanhu vacho zvamanje. Saka ngatingosimudzira naye mwedzi negore nenguva yekuti tingoita sei tingoratidza kudanana. Udzai vamwe kuti aiwa vanhu vanovaka varipo Owen Construction plumbing zvese vanoita sei vanoita. And then tatati musi Sunday tinenge tiri kuchitungwisa fasting prayer ministries na Apostle Elisha anenge ari ma1. Soon after service chingopera tongobva tapinda futi muma one on one nemunhu waMwari. Saka usatamise nguva, usabvunze zvakawanda, usatamise nguva, chingoenda ku St Mary's musi Sunday, then unobatsirwa ikoko, ubatsirikana anditika. And then not also forgetting all in one herbal medicine. Ndo vanhu vacho vane makwenzi ari kushanda ane simba zvamanje. Bata number dziri pa screen idzo mungotaura kuti aiwa tanzina DJ Holy tikauya kunoku munotiitira mutactic wacho wese anditi. Right, nyaya ndinayo zvamanje nyaya ya Ray Vines. Ndine ka video kandoda kukuratidzai. Hanzi dai Chamisa angari mutungamiri wehondo panguva yehondo, angadana nhasi tingada tichiri vasungwa, tingada tichiri vapambwa, tingada tichiri takatapwa, because Chamisa is the weakest president ever. Inini ndogona kuzowedzeredza kana kubvisiridza rega ndingokuratidzai zviri kutaurwa nechi, zviri kutaurwa nemukomana Ray Vines. Unoziva kuti Chamisa ndiye ari leader wechimurenga 2 like yakatipa freedom yayo. Ndiye ari leader daizvotiita colonize izvozvo, hadaizvitiita katocolonize for. Ndiye ari leader agoda kwataita every day achikuti God is in it, varungu vachikutoka. Unoziva kuti Chamisa ndiye ari leader wechimurenga 2 like yakatipa freedom yayo. Ndiye ari leader daizvotiita colonize izvozvo, hadaizvitiita katocolonize for. Ndiye ari leader agoda kwataita every day achikuti God is in it, varungu vachikutoka. Right, mamunzwa mukomana hanzi dai Chamisa angari a leader tingada tichita kakolonizwa every day achingoti God is in it. But zvakonzera noise, zvakonzera mvonga mupopoto comment section. Vamwe vakati ada kupiwa mota, vamwe vakati unfollow, vamwe vakati block, vamwe vakamutuka mungoziva kuti comment section haina tsitsi. Vamwe vakati zvine basa rei, zvikanzi nevamwe manje haasiri angari leader panguva iyoyo. Vanhu vangataura zvinhu zvakawanda. Saka ndo nyaya yanga ndangoya nayo iyoyi kuti muone
muonewo zviri kuitika mumastreets kuti aiwa hanzi dai Chamisa ngari leader, zvinhu zvingadai zviri kuenda kumberi, tingadai takakolonizwa, so tichiri zvedu muutapo hwavarungu tichitonakirwa zvedu neSosberry. Vakashata. So kana une business raunaro, une any idea yaunayo, mutactic waunawo waunofunga kuti ini newe tingaitisane kuti tiite mari, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen, ndokuitira dhiri racho. As I have said, this week I'm giving back to my community vanosupporta 0.5 Creative Studios, giving free advertising ku vanhu vanosupporta 0.5 Creative Studios panhamba ndidika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scene, ndongokutendai nekuona, and it's bye for now. Tosangana muvideo rutera.